Vaitika chiitiko ichi. Tinonzwa kudakadzwa nechiitiko chataona ichi. 1972 hapasi pano akachengeta mwana uyu. Asi nhasi tagona kuzvipupurirawo tikazviona achiendesa semapihwa akazviitwa pamweya. Chikoro chemweya ndechemweya. Isi tinoona nemaziso edu ari panyika. Kana vemweya vauya vatiendai nepapa, wemo nechiitiko chedu tinosvika. Chatinozongoda kugadzikana kwenzvimbo yedu dunhamadziva. Pfuma taishishava tichiwana toiwana. Ndo mutupo wega unoyera chuma mari. Ngaive inokuva vana vachengeteke. Varipo masvikira. Ngaiuye mari yave mauya. Kana taguta tozotapurirawo mamwe matunhu. Kana kutora vakagara pasi. Chidao ngachizivikane kuti tisanatsokomana. Nanhasi nezvaitika izvi nebira raitwa iri nemasvikira ari paya ndofunga zvinhu zvichadzokedzana kuuya pakare paya. Tanoudza chidao kana kuti mutupo wemari. Vaita basa. Thank you.
Tinokwazisa mose mashikiro madzimambo akakomberedza guta vanamati ndinonzi mudzikinuri mwanasikana wanyadenga akabukira guta ramutumba zvichida hamusati mazviziva ndakatumwa nechakavanzika charingana nenguva namakore mashanu ahangadarike ndafara kuona mhando dzose dziri pano nokuti ndakatumwa kumarudzi ose kunzi udza nyika yezimbabwe yakabarirwa nhume mwanasikana ari kupupura chakavanzika charingana nedenga kumadzimambo enzvimbo mashikiro mumarudzi nevanamati tose takabva kuna musikavanhu musikavanhu zvaakarasikirwa nevanasikana vakabudiswa mubindu iko zvino marudzi ose akubatanidzwa hapana chikristu hapana chivanhu tose taakupinzwa mundiro imwe chete makambonzwa kuti jesu ane ropa rakadeuka pamuchinjikwa akadzoka mugore ra1920 kunyika yekorea gore ra1935 mweya wedenga akaburuka akazadzisa zvose zvakanyadzisirwa musikavanhu pakusika kwake denga nenyika saka zimbabwe tapuwa basa nedenga imi madzimambo mashikiro hero basa ndimika vazukuru vanambuya nehanda vakafa neshungu vachichemera kuguta munyika vachichemera runyararo tsika kumajaya nemhandara kuti vapinde muwananosikarudzi dzakachena asi zvakaputika misodzi yemadzitateguru ichingoyeredzana zvino chifarai madzimambo mashikiro nevanamati mugadzirire nguva iyi ndinokupai makore mana haangadarike kubva iye zvino zvagari chakavanzika ichi akadzoka sembavha denga nenyika roshandurwa upenyu hutsva zvoreva taakupinda mutsika idzva nedzidziso idzva zvicharatidzwa nyanyadenga batanai veguta rino rakakomberedza maberekerwa mudzikinuri mashikiro manai nekoko madzimambo nekoko nevanamati nokuti chimiro chezimbabwe chavakirwa guta renyu chimiro chezimbabwe chavakirwa guta renyu ndokupai mazwi ndichiti kana mukashayiwa kutenda zvichide makazvidza mutumbi ropa rinoyerera muno chimbi chimbi nokuti mwari ati handidi kuti ropa riyerere kana matenda kana musina kutenda riri kuyerera zvino zvino iye anondituma akati guta rino nyika ino ine upfumi huzhinji hwakapfinigirwa nanyadenga kana musina kumutenda ticharamba tiine kuchema namatambudziko iyemi
vanopira madzitateguru iyemi madzimambo ematunhu isai misoro pamwe chete muronde tsimba chare hwaichi zvichida hamuna kuzviziva kuti makaberekwa nhume yakatumwa nedenga haina kupuhwa mupatsi kuti ndeye vanotenda inhume iri kubatanidza vose nokuti umambo hwamwari hwakuzadziswa ndorome iyambaneka sawa ndenenyazenjani upandenyezako ndiyorome njani ndiyorome njani mbopena njani wambeni yako ndiyorome njani ndiyoro ndiyorome njani ndiyoro ope sana makatanda ndiyoroma ndinozviziva maikamurana pachiraramo mwari haana kukusikirai kuti mukamurane yakwana nguva makabva kuna musika vanhu mose makugautidzwa tsika dzinoyera upenyu hwamarudzi hwakushandurwa garai makarinda ruramisai nzira dzenyu vatadzi ngavasiye zvivi yakwana nguva avo vanotenda vachayambutswa vasingatende ndo vachaparadzwa nekudeuka kweropa ndatenda July 27 in Machinery Center. Soroi inokumbira kuti usetinyarare pane vangada kuti tisumuke vanhu vangachiita confusion kuti komadziva mabhondi acho ndevapi madziva mabhondi ndini chipinge pane tsanganga inonzi chibvumo ndatumwa namwari ndikadzoka ndikaidungwiza ndikazova nyika inevadziva
Ndaka kuwa zano na mwari, ndaka enda kwa micho, ndaka shago. Kune mwuri mwari kwa nzi wilimoti. Ndaka jinda uya, ndaka jinda anji kusiva. Aka pisa uwezi, aka nza pisa ni mutuma. Janzi ya tera. So sumu tamureza, niku mamureza, makawono kwa sumu tukapano. Maka jinda enda, aso zotaka kune nzia, nzia ndaka chaka ndika tera. Kwaku na wili koti. Sapa na wili moti. Na wili koti. Mastara kato kundiviri gao. Kutita shika sana kandisati. Jita kata uwe na katika hilo. Mvura jana ni mwaka. Kucha ya mwezi maskati. Mashinji wangu maka uuna. Mama wasasi ya juwe wei. Dekata kata chuma jini mazisha pera. Kucha na tete. Nufunga rusha alese, wangu wakati ya doro, wangu wakaubea, asa watachanga wona. Mune chakamaka nganwa, wakubele ya mashuri, doa katita mrao. Sanatanogeza, panechuma, shwaniga. Asi, mchatanga mambo wakantita ambia, asa anaku disisao kidini, asa anamuza. Saka musha uno, kute manefuma. Kuti mutende, tutanda kutanumu. Asima matati sheza, hindi kawe yako, dikanongeza. Pakangwewa na wasilemo, tumendo sheka. Pakawe umu na uwa alale, tumendo sheka. Ndibu zitumai, ndema zimambo. Nakati mazimambo, marechi kwa enda yifayo kutai. Lote na hamaya wangu asa anakuwe nasi. Mataka enda nandi, wakani chikita. Takato umwe wini, yoyino zanza wazima mochete, niyo kutadumu. Yechupe eta izanza. Sakachuma ishi, leche ni wazima ambo. Kito fena wakumi wongo wamuli, kishenda munyika. Sakukuti kumamisha, isha maharae. Nai manamai, nai nababa. Matichaya, maheti mataya, mamesaya, anasiana ene kwa harare. Chikuwa chakasiana ene, chakaziswa. Hanatichi machete, mabanga ya kumusha. Hanatichi machete, pita ini ya kumusha. Hanatichi machete, kuno, chesa jesu yuleka kwa harare, tatete.